vadiwa tari gore richitanga kudai ngatiitei zvirongwa zvinopisa-pisa tichibata basa redu tiri muguta reHarare musi wa11 January musi wechina tiri pakona paSemuyoma naRobert Mugabe kuEast Gate mudenga muya munoratidzwa mamovhi kana kuti mabhaisikopu tinoita pachena. Chirongwa chenyu munongouya chete. Vari kuya kuzobata nesingei musvika nenguva dza10 o'clock dzemangwanani kuti basa redu riendeke zvakanaka. Tiri kubva muzororo, tinogara munyika iri kungoita tsaona netsaona. Vamwe vari kuita tsaona idzodzi, vanhu vakaita zvitambi zvekutenga, vanhu vakaita zvemukoto. Koyu mari huri inotengwa malaisensi, inotengwa zvitambi, iri kufamba sei? Munozviziva here? Zvakamboitirwani? Uyaiti zvikurukure tione kuti tingabatsirane sei. Yepiri, vana vakura vanowanzunzi vana ve.com generation vane musikanzwa. Vane musikanzwa kukoniwa kwevaberekeri, kukoniwa kwemachechi here, makereke, kukoniwa kwenharaunda here kana kwenyika. Ngatikombei churu tione kuti mhuri idzi dzingasumuke sei. Zvese zvinogona kukurukurika chete kana tiri muMai Chisamba show.